Kaziwai zvakare hama, rinorava zuva romugovera weSabata. Ndinovimba kuti muri kuita zvakanaka kwose kwamuri kumativi mana enyika. Nyasha ngadzidurirwa pamusoro penyu. Mwari akuchengetei. Tichienderana mberi neshoko randakataura pamusoro paDhavhidhi rokukumbira mvura ari paAdhuramu, ndava kukunzirai shoko retsime rakataurwawo nemweya kwandiri. Ngatitange kuverenga zvakare kubva pa2 Samuel 23 verse 13 kusvika pa17. Zvikanzi zvino vatatu vavakuru vana 30 vakaburuka vakasvika kuna Dhavhidhi kubako reAdhuramu nenguva yokukohwa. Boka ravaFiristia rakanga radzika matende pamupata weRefaimu. Zvino nenguva iyo Dhavhidhi wakanga ari munhare, uye varwi vavaFiristia vaiva paBheterehemi. Nenguva iyoyo Dhavhidhi akapanga akati, haiwa, dai mumwe achindipa mvura yetsime reBheterehemi riri pasuo ndinwe. Ipapo mhare idzo 3 dzakapasanura napakati pehondo yavaFiristia, vakandoteka mvura patsime reBheterehemi riri pasuo, vakaitora vakauya nayo kuna Dhavhidhi. Asi wakaramba kuinwa, akaidururira kuna Jehovha. Akati, haisa, Jehovha, handingaite chinhu ichi. Ndinganwa ropa ravarume ava vakaenda, vasingarangariri upenyu hwavo here? Naizvozvo akaramba kuinwa. Ndizvo zvakaitwa nemhare idzo. Mhare dziri kutaurwa idzi ndidzo mhare 3 dzainzi mhare huru pakati pavanhu vaIsraeri. Pakati pemhare dzaDhavhidhi, varwi vakuru ndo vakanomucherera mvura iyi. Asi shoko rabuda pavhesi 17 manzwa pachinzi ropa. Ropa. Mhare idzi zvavakaita izvi vakava sechibayiro nokubanzwa. Ngatigumirei zvedu ipapo tikati kuti Dhavhidhi asvike panhare iyi akambinga atomboenda abva kuna Joshua, abva kuna Jonathan, vaita chibvumirano, vakaparadzana, akaenda paNobhu akapuhwa chingwa nomuprista Ahimereki pamwe chete nemunondo waGoriati. Akabva ipapo ndokuzoenda paAdhuramu. PaAdhuramu ndo pari kutaurwa nyaya yenyota iyi. Amen. Amen. Hama vadiwa, isusu takati zvinhu izvi zvakaitika panguva yaSauro, zvino 1 Samuel 21 ne22 ne23 zvichavawo zvakakosha. Ino handisi kuzozviverenga nekuti handisi kuparidza pamusoro pazvo nhasi. Isu tinoziva kuti Dhavhidhi waiva muzodziwa waMwari. Asi ndakanzwa mweya uchititaura nezvetsime raAbhurahama naIsaka raiva paBheerishebha. Tsime rinonzi rakacherwa naIsaka namazuva iwawo akaita sungano naAbhimereki paakauya kwaari naFikori. Muri kuzvinzwa kaizvo? Zvikanzi tsime rakacherwa naIsaka. Asi tinonzwawo kuna Genesis kwakare zvichinzi tsime iri rakambenge rambocherwa naAbhurahama, akaita chibvumirano naAbhimereki, mukuru wavaFiristia, mambo wavaFiristia, akanga aenda kwaari naFikori, mukuru wehondo. Vakanoita chibvumirano chekuti havangarwisani pakati pavaFiristia nerudzi rwaAbhurahama, rukavawo rudzi rwaIsaka, nekuti Isaka ndiye ainzi mwanakomana waAbhurahama, ndiye akanga ari mumwe chete panzvimbo iyo. Chii chakaita kuti Fikori naAbhimereki vaende kuna Isaka kana kuna Abhurahama? Zvikanzi nekuti vakanga vaona kuti munhu akanga ana Mwari. Izvi zvinotitaurire chiko? Kuti Mwari aizivikanwa nechekare navaFiristia. Havana kungouya kuzongovapo munyika iyoyi yeKenani, asi vakanga vatorivo vanhu vaMwari. Hatizivi kuti vamwe ndevanani, asi tinonzwawo kunzi pakabuda zita rinonzi Merikizedheki.
akanga achinzi muprista wavaJebhusi, aitonzi muprista waMwari pacheko. Saka zvino vaJebhusi vanogoregerereiko ita vanhu vaMwari? Vakanga vari vanhu vaMwari. Asi panguva yaAbhurahama ndiye akanga ava munhu akadikanwa naMwari kupfuura vamwe. Mukatarisa Genesis 26 muchanzwawo sezvatambotaura pamusoro peBheterehema netsime. Pane zvinhu zvinoti chivo zviyo, pane zvinhu zvinoti chivo tsime. Amen. Panoti chimwewo chinoti muzodziwa waMwari. Akanga ari ani? Isaka kana kuti Abhurahama panguva dzakasiyana. Panobudawo simba ravaranda vaichera matsime aya, kana vafudzi vairamba vachichera matsime pasina kuti vaitorerwa matsime aya navaFiristia. Isaka waiva muzodziwa waMwari. Tinozvionawo pana Genesis 26 verse 1 to 5, kana pana verse 12 to 16, kana pana verse 26 to 29. Mukadzokera shure muna Genesis makare munonzwa pamusoro paAbhurahama kubva pana 21, pachapter 21 kubva paverse 22 kusvika pa24, zvinonzi muzodziwa waMwari. Nzira yekuva munhu akaropafadzwa yakanga iri pachena pana Genesis 17 verse 1 to 9, zvichinzi famba pamberi pangu usina chipomerwa. Amen. Kana munhu achifamba pamberi paMwari asina chipomerwa zvinoreva chiiko? Zvinoreva kuti munhu anoziva murayiro waMwari, zvinoreva kuti munhu anotya Mwari, zvinoreva kuti munhu asingade kutadzira Mwari, zvinoreva kuti munhu anoteerera Mwari. Tikanzi nzira yekuropafadzwa zvino inobudawo pana Genesis 12 verse 1 to 4 ichiti the nations shall be blessed through you, marudzi ose acharopafadzwa kuburikidza newe. Zvino kana waita zvinhu izvi zvatabva mukutaura izvi zviri panzira yekuropafadzwa yokutanga, vanhu vacharopafadzwawo kuburikidza nemauri. Asi chinodikanwa musakanganwe, ndichiri kudzoserai panyaya yatakataura nezuro yemvura dzoupenyu, kuti pane chingwa ndo pane mvura dzeupenyu. Saka kugara muchizvirovedzera pashoko raMwari, makagara muchiridzidza, mucharopafadza vanhu nokuvadzidzisa nezvaMwari. Kana wava munhu waMwari, wava munhu anokosha pamberi paMwari. Munhu aizviziva izvi chete ndiwo anana vaFiristia, kuti muprofita waMwari haabatwe, kuti munhu waMwari haabatwe, kuti muzodziwa waMwari haabatwe, sekutaura kwafikori Abhimereki, mukuru wavaFiristia, mambo wavaFiristia. Chinzwai zvinotaura Jehovha pana Genesis 12 verse 3, anoti ndicharopafadza vanokuropafadza, nekutuka vanokuita sei? Vanokutuka. Mozisi achipa murau kuvaIsraeri kuna Deuteronomy 27 na 28 kunobuditsa zvinhu izvi zvandiri kutaura pachena, kuti munhu ana Mwari ari pamberi haangave weshure, ari pamusoro haangave pasi. Ndikuzvinzwa, anokunda haangakundwe. Ndikati kana wadaro wava neauthority. Authority yaniko? Inotaurwa pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi zvekuti nyangwe nevaipokana naye vakabva ikoko vachiti hatisati tamuzwa munhu anotaura saiye, sezvinoita murumewo. Uchavawo nesimba pamusoro peurombo, usatani hwose, zvikwambo zvose, mweya yehuroyi yose navaroyi vacho, mweya yose yakaipa namadhimoni, kuburikidza nechii? Nezviyo, kuburikidza nechii? Nechingwa, kuburikidza nechii? Nemvura dzoupenyu.
Izvi zvinobva pakuzvirovedzera. Mwari ndiye anokuwedzera pasimba. Zvinhu zviri kunzi naDhavhidhi, mumwe ngaandichererewo mvura dzetsime reBheerishebha. Ari kuti chii? Ari kuti dai vaziva kuti ndiri muzodziwa waMwari, vasingandiite sei? Vasinganditambudzi. Muri kuzvizwa? Ndosaka ndati yakaita seprofesi. Dhavhidhi ari kutaura navamwe vake navarwi vakanga navo. Aona kutambudzikwa kwaari kuitwa naSauro, navanhu vaitumidzirwa nanaSauro, nanaDhoegi, nanani. Vose vaitumidzirwa naSauro kuti vazomuuraya, uyezve vaiuya naSauro kuti vazouraya Dhavhidhi. Zvikanzi dai vaiziva kuti ndiri muzodziwa waMwari, vakanga vasinganditambudze. Munofunga kuti Sauro akanga asingazivi kuti muzodziwa waMwari? Sauro zvakanga zvisina basa naye. Nyangwe achiziva kuti akanga akusvika pakufa, umambo hwakanga huchabatsirei kwaari, iye afa. Ungadai akatohupa kuna Dhavhidhi nguva ichiripo, akatoti haiwa Dhavhidhi, ndaona kuti iwe ndiwe wakazodzwa naMwari sezvakataura uchi, sezvakataura Abhimereki mukuru wavaFiristia naFikori kunani naAbhurahama naIsaka. Zvikanzi vangadai vakataura kuti haiwa, Sauro angadai akataura kuti ndazviona kuti ndiwe muzodziwa waMwari, chigaro ndechako. Mashoko aya tinoona kunaniko? Kune chibvumirano chakaitwa nani naJonatani naDhavhidhi, nekuti Jonatani ndo zvaakataura. Zvikanzi akamuda sei? Akamuda sekuzvida kwaaizviita iye. Nyangwe zvake Jonatani akazofa, Dhavhidhi asati ava mambo, asi vakanga vatova nechibvumirano. Zvikanzi Dhavhidhi, Jonatani wakatora chii? Wakatora zvaakanga akapfeka zvokuva muchinda, mwanakomana wamambo, musoja mukuru. Akaita sei? Akaisa pana Dhavhidhi, akamupa pfumo rake, akamupa museve wake neuta, akamupa hanzu dzake dzekupfeka nebhanhire rake. Zvikanzi wakapfekedzani? Dhavhidhi anokuti akanga akashama. Jonatani kuburikidza nomweya akanga aona kuti uyu ndiye muzodziwa waMwari. Zviri kuda baba vangu izvi zvekuti ndigogara pachigaro chavo, ndezvavowo zvavo. Zvikanzi iwo kana wava muchinda waMwari, kana wava mambo, ini ndichava muteveri wako, mutevedzeri wake. Jonathan was very loyal. Even to his father, he was loyal. But paakazoona kuti aiwa Mwari haasina baba vangu, he turned to David. Akati ndichakudza kuda kwani kwaMwari kupfuura kuda kwani kwababa vangu. Nyangwe vari kuitira chigaro ichocho inini, kwete, ndichachipa kune muzodziwa waMwari. David ari kuti chiko paari kuti ndiri kuda mvura dzetsime dzeBheerishebha. Dai vaiziva kuti wandinoropafadza acharopafadzwa, uyezve wandinotuka achatukwa, vangadai vasingandiitire zvinhu izvi. Muruzvinzwa? Vangadai vasingandizvidze, vangadai vasingandisvore, vangadai vasingandiroye, vangadai vasingade kundiuraya, vangadai vasinganditumire zvikwambo, vangadai vasingade kundipamba, vangadai vasingade kundishungurudza. Dai vaiziva kuti neniwo ndiri muzodziwa waMwari, vangadai vasinganditambudze, vangadai vakazvisa pasi pangu. Asi zvisinei, Ishe Jesu anopa mufananidzo wemunhu akaenda kunogadzwa umambo kune imwe nyika, pana Luka 19 verse 11 to 27. Zvikanzi munhu uyu akasiyira matarenda varanda vake. Zvikanzi mumwe ndiye akashandisa matarenda zvakanaka, akanga apo akawanda, akadhabhula hanzi. Newechipiri akanga angopiwa matarenda mashoma, akadhabhula futi. Zvikanzi asi wechitatu akaenda akanoviga tarenda pasi pevhu, akanoricherera pasi sokunge ari kuisa mhodzi muvhu.
Zvinonzi mari inobva pai? Pamiti. Zvikanzi pakuuya pamambo, vamwe ava vakaita sei? Vakaropafadzwa, wokutanga newepiri. Asi wechitatu akati, ndinoziva kuti mambo mune mwoyo wakaoma. Zvikanzi munoita sei? Munodya chamusina kuchera imimi. Munoita zvokuita sei? Zvokupamba vanhu. Muchikohwa pamusina kuita sei? Pamusina kurima. Zvikanzi saka ndakachengetedza tarenda renyu. Hero tarenda renyu ndakudzoserai sezvarakaita. Zvikanzi wakadii kuisa mari yangu mubhengi? Yakaita sei? Yakaita interest. Zvikanzi mutorerei tarenda ripiwe kunani? Kune mumwe wakanga une zvizhinji. Muri kupanzwa ka? Zvikanzi mumukandire kunze kana mutorongo. Zvikanzi kuchava nekuita sei? Kugeda geda kwemeno. Zvinochizwai chinhu ichi? Zvinobuda pana Ruka verse 19 to 14. Verse 19 chi? Aiwa, ndakuti Ruka 19 verse 14 kana kuti Ruka 19 verse 27, especially verse 27. Zvikanzi chi? Vamwe vaye vakanga vamutambudza vachitumira zvikwambo, vachitumira chii? Uroyi hwavo vachiroya. Zvikanzi vakanga vatumira shoko rekuti chii? Hatimude uyu kuti ave mambo pamusoro pedu. Akati kudini kwavari? Zvikanzi vaunzei kwandiri muvaurayire chii? Pamberi pangu. Aiwa, kwanhasi amadiwa, ndogumira ipapo. Ndizvo zvandakapuhwa nomweya pamusoro petsima reBheerishebha. Risiri tsima rechi? ReBheterehema, reJudhia, tsime rakanga riri pasuo reBheterehema reJudhia. Amadiwa, muve nevhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei, akusimbisei, akuchengetedzei muutsvene hwake. Mugare muchitsvaga utsvene hwaMwari, mugare muchitsvaga shoko raMwari. Musaneta kuita zvakanaka, musaneta nokururama. Kune zvinoitwa navakaipa hakuna chiriko. Tsvagai Mwari, fadzwai neshoko raMwari, muzadzwe norufaro runobva mumvura dzoupenyu, mumweya mutsvene. Mwari ngaakuchengetei kusvikira tasangana zvakare pavhiki inoteera. Mwari ngaakuropafadzei. Amen. Amen.